back to the samo ngoma ndikukanga kunge khango akanalaka bayabona session. Alright, yeah, time yekupiga mpinga temkotwa ndinopiga mpinga temkotwa, yeah, time yekupiga mpinga temkotwa fanore maberi mamukotwa chibaba ichi bosi muchara wanomwaya matora kubora chibaba ichi bosi yemkotwa lesha senda mangoma tinokura chibaba ichi bado kuna boss fats anofamba nemachakwa sina denga chibaba ichi boss taero impinga mabusiness swings amamero musadeka ukombe ya oresti anosiye futi mese mune stressi chibaba chino drive for benzi ndivo vachanguri vachave masenzi musekanga no bigi bangeti ane mari inosadza paketi chibaba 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 uwanzwa saka chibaba ichi bosi muchara wanomwaya matora kubora chibaba ichi bosi yemkotwa lesha senda mangoma tinokura chibaba ichi bado kuna boss fats anofamba nemachakwa sina denga chibaba ichi boss taero impinga mabusiness swings amamero kuna ngoma wangu somasi one pinga inorema pachexasi vanogara vakafutisa mapoketi manya unobvunza tsano wangu soketi kuna ngoma pioneer ivava vaziya tina boss kumba vanokuma kuita kunge shumba chibaba ichi bosi muchara wanomwaya matora kubora chibaba ichi bosi yemkotwa lesha senda mangoma tinokura chibaba ichi bado kuna boss fats anofamba nemachakwa sina denga chibaba ichi boss taero impinga mabusiness swings amamero musadeka ukombe ya uresti anosiye futi mese mune stressi chibaba chino drive for benzi ndivo vachanguri vachove masenzi musekanga no bigi bangeti ane mari inosadza paketi chibaba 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 uwanzwa saka chibaba ichi bosi muchara wanomwaya matora kubora chibaba ichi bosi yemkotwa lesha senda mangoma tinokura chibaba ichi bado kuna boss fats anofamba nemachakwa sina denga chibaba ichi boss taero impinga mabusiness swings amamero Prince of Peace komasele akaita kama peace genius ayo CJ wase DJ Palo ayo kude msina mbewe na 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 JJ ayo Ashley G Boss Kachi muri say